Aditi pamusoro mambo pamusoro wadari motuka ina pamusoro mambo pamusoro wadari ndawewo ndakasungisa vanhu kuidza izvo vanhu ndakasungisa vanhu kwarufu vakamitisa muzukuru wangu muna hanzvadzi yangu kunga nyaya yacho yakamboya ndandisipo hangu ndobva yanzi endai mundotaurira ndobva waenda mundotaurira vandafonerwa ndobva ndati kuna sekuru hanzvadzi yamai ndovakasekuru mii ndobva waenda ndobva wandotaurirana wataurirana wakawirirana zvawakawirirana vanhu kwarufu vakandoya nepakiti rechibage nebhandu retsunga ne500 reme machangi neturita yemafuta ndobva wasvika unanasiro kumba kuina hanzvadzi kwanga kuina hanzvadzi chete mai wemwana akamitiswa wachibva ataurirawo sekuru wachibva wanditaurira kana ndo zvamakawirirana here sekuru kati aya handizvo ini ndobva ndachifonana nasekuru wakuru sabhuku sekuru sabhuku ndobva ndati kuna sekuru vanhu vari kudherera pamwe nyaya yekuti mwana ari kumba kwedu haasi kumba kwavo regai ndiuye timuendese ndobva ndauya ndobva ndatora sekuru ndatora hanzvadzi nababa naiye mwana ndamutonongedza tiini ndobva ndaenda kwarufu hangonanga kumba kwarufu ndanodaidza vamwene wacho vangu vari nemurume wacho ndobva ndati munhu wenyu ndauya naye ndo zvanangofambira chete ndobva ndasimba ndobva taenda azofonerana nasekuru rufu sabhuku ndikati zvinetsi mirai ndikupei dheti ndichiuyawo ini ndinzwo muchitaurawo kuti makamataurana kuti ndobva ndauya musi wa1 June rapera kubva tataurirana nasekuru rufu batawirirana zvatakawirirana ndikanyorerana pasi bheba racho ndinaro asi kumagumo takuti ngatiisei masigineko sekuru rufu wakaramba kusaina kana wasekuru kini vati aina handisungire ndobva ndati nei mamboya pano muchiti ndimani yanzi andauya ndiri baba saka chisainai pababa wakaramba pasaina vamwene wemuzukuru wangu vanati sekuru hatiendi kana musina kusaina imi muchasainira pa2 muri sabhuku muri baba wemwana ndobva wazongoisa nhamba dzechituku ikasinira kumberi ati allright ndora beba riyabva tachengeta ikati pamuchaunza mwana munhu wangoya nezvinhu zvacho zvatawirirana anzi allright kubva goro rapera svika mwedzi uno ndo patakazongoona ndiri kuisirwawo meseji namai vangu inini vari kuti vanhu kwarufu wavo vauya nemupodzi nhatu vati tauya kuzoputira mwana saka vadaidza sekuru chigora nambuya wamainiyo vangu vari pachechi vaibva vati isu hatikwanisi kuzvipedza tega tikuti zvaita toda kutaura nevamwe togara pasi tozokupai zuva zvimbodzokerai vana sekuru vakati takumbokumbira kusiya mbudzi dzedu dzadambura magava dzakasungirwa kubva wadzisa muchikwiri vachibva vaenda havana kundodzoka kutora mbudzi dzavo mai vari kuti vakatora tambo dzavo ndokusunga mbudzi dziya kwakusungirira pane uso mangwana acho masikati muzukuru wangu akanditi sekuru fonai ndobva ndafona vanza vanhu kwarufu vachinditi rongedza tikuendese kumba kwenyu takataurira navanhu kumba kwenyu wakataurira navanhu kumba nani vanhu vakati namainiwo nasekuchigoro kati chimira ndifoni ndobva ndachifona kuna munhu makati aiwa handizvo zvakawirana kati allright ndobva ndafona kwarufu ndobva ndafona sekujefati tezvaura muzukuru
sekuru ndizvo here zvekutaura sekuru Jefferson handina chandakanzwa chawakapindura paya paine mukadzi aidaidzira zvaaidaidzira achitonituka achiti tonyara mai wako iyi haizi nyaya yekunyarana togadzisa nyaya imi hamungoti nambudzi kwaungosvika pamapana muti tatoya kuzoputira mbudzi zvinhu zvamakuita ndezvehondo imi sekujefati uyu mukadzi ari kutaura mukadzi imi ndima warume hamuna chamuri kutaura muzukuru vanhukadzi vanonetsa ndikati ndimuri kuvapa mvumo iyo yekuti vataurira saka vakabva vazongorongedza vokuenda kumba saka vakasvikonzi vasanganikwa sabhuku mama nambuya mainhiyo nehanzvadzi yangu yange iripo umwe wacho hachakwanisi kuvatanongondandisisa sabhuku achibva vataura nyaya chibva ndafonera mama chibva ndati pai sabhuku foni chibva ndachikumbirawo sabhuku chiduku ndigadzisirewo nyaya iyi inowanza uya sabhuku chiduku wakati orit wataura nyaya iyi ndakazofonerwa nevanhu andindakafona ndikataura nasekujefati handiti muzukuru izvozvizvi tine mbudzi chete tanzi mombe 3 nembudzi 3 tikwanise kuita pedza nyaya iyo ndikati aorit kanzi asi izvozvizvi hatina zvakakwana tine mbudzi chete mombe tonyorerana pasi kati sekuru zvamuri kuita izvine zvine kahondo mukati imi chiunzai mbudzi 3 nemombe 1 2 idzi tonyorerana pasi totaura totofanana rini vanhu kwarufano vasina kuwirirana nazvo vangu vakazongoita zvokusimuka zviya zvovingu zvenharo vachibva vaenda vachibva vatora mbudzi indokufonera muzukuru ndati hauzi kusara teera kwarufu ndokumba kwenyuva muzukuru akaenda ma9 dzeusiku muzukuru akandiisa meseji sekuru ndingori panzi ndikati indawa zvikanzi wauya izvozvo wanditibuda mai wako hawana kuwakaimba pano saka wasiya wasunga madhoo newaya kana hawaya vhura anzi havazovhurika andora tichienda kwatete wacho kwamai mutanda wayo ndobva aenda ndobva ndisira komibheki zvikanzi hapana ari kudaire indobva ndachifonera sabhuku sabhuku ndo zvaitika mwana adzingwa kumba kwenyu saka ndamutenda kwatete anzi hakuzi kudaire saka akutoya kurara ikoko zoenda kumba mangwana sabhuku rufundo ndauraiti hapana chakaipa ngokuenda mwana kumba kuva tachitaurawo nevamwe vakuru vana sekuru zvikora ana mai nana mbuyavo wakanditi nyaya iyi kuti itonyazopera igadzisika inoda kunyatsawa mama toka ndachituma sekuru nio mafambise nyaya tisvike wazonditi yanzi watwei riwanhani ari kumba kwenu saka vana narufuma nezuro chaendo kwawakatofuma wakafonera uyu kuti tatadza kuziya kudai mungatipore advocate kuti wauye kudari kuno mangwana idari wopona kwamazvese imakapindura ini ndakavapindura ndikati hazviiti imhosva iyo yamaita mashandisa vanhu vakadare kuti vauye kudzimba dzavo vauye kudare vazokuenanengisai kugadzirisai imini naye vacho kwakumanga saka ii matorofa kudare ndemapindiro andakaita chete
Niza uneza manje zekuthi inini ndakanowasunga pane 2 weeks avachape inini feedback yekuti wakundikana ne wakufonera kune maasesa manje munhu bekuti wanditaure kuti chawatadzisa chii asi yeti pandaenda chinowasunga wainditaura zvekuti tatozvijaira zveko kutaridza kuti vanhu waizvitemba saka ni indozoona zvakudai mai nenda kuona kunge inini ndinda kutoitiswa manje akana aturika ngeseizvozvo yange yatumwayo kwandiri kana aturika ngeseizvozvo tozotaura sehouse iwe Fatso wobuda wouya musi wa25 wataura indoita futi follow up nguva 10 but kurege futi kunozopuwa complain a day kuti atichakwanise kuya tashaya mari yedare indafamba unobuda pana mwari behind sinaziona vari behind atikuwa iri padhuze tombotedza mwana haini ndikuti igore kubva patavika napatavika aka Aniji 10 months mwezi 10 so 25 amchadaiti unoona kuti warikakuya inonetsa ndezvozuza munitaura izvozvo nyaya yawo yamusamama yapo wajajimenti mama yodzoka kumasuroko monotaurirana futi mozotadza kuwirirana makuisa kwamambo uko muri kuti mune zvamakambowirirana kumasuroko asi nyaya yange iri mudare manje mamano manje iko zvine zvaramuno hamuchandotaurirana mwana mombe zvidai zvazvinautaura kune rimwe dare rakatozotaurana amuna kuzotaura